Boss Ranks. TZ Khalifa. Kakatanga kunga babauka kandiona neri mesua zvikanzidai zvaikoneka ininyewe tapinda kamwe muguva kakanditi brizi nguva yareba wakandyira izi chiko chikumbu kipakasi bizi papo rudo kakatanga kurisimbisa ndokupandati neniwo ndongonakirwa nesilent patani klasi wewe unofitwa nefashani tiri tu tikamiksa pakambani kunge lilijava na prophet pashoni ndongonakirwa nesilent patani klasi wewe unofitwa nefashani tiri tu tikamiksa pakambani kunge lilijava na prophet pashoni shikanzi unodiwa nemamoko mayelobon mamwanope mamoko panokutevera kunge pana job but ndiri addicted kwa uri unedop china chekunyara laichokudaini kubva kudhara akati mumoyo mangu mupfungwa dzangu ndimomba akagara akanditi uilitsuri tiktok tisangane panhu vanunge pangane foku akanditarisa ndokubva aniti joku akunyara ndokupandati neniwo ndongonakirwa nesilent patani klasi wewe unofitwa nefashani tiri tu tikamiksa pakambani kunge lilijava na prophet pashoni ndongonakirwa nesilent patani klasi wewe unofitwa nefashani tiri tu tikamiksa pakambani kunge lilijava na prophet pashoni akaita kungasvikirwa neshavu achitaura zvese asinganyari zvikanzi kwenyu kubikyadzi kunenge vigilance ndoda kuuya kokwandinganyari zvikanzi ndoda kuva murora wenyu kwenyu kubikyadzi ndoda kuva standwa sako ndongonakirwa nesilent patani klasi wewe unofitwa nefashani tiri tu tikamiksa pakambani kunge lilijava na prophet pashoni ndongonakirwa nesilent patani klasi wewe unofitwa nefashani tiri tu tikamiksa pakambani kunge lilijava na prophet pashoni kakatanga kunga papauka kandiona nerimwe zuva zvikanzidai zvaikoneka ininyewe tapinda kamwe muguva kakanditi brizi nguva yareba wakandyira izi chiko chikumbu kipakasi bizi papo rudo kakatanga kurisimbisa ndokupandati neniwo ndongonakirwa nesilent